Oh, okay. My name is Amanda Rairongantu and ndinopindira kuchiedza East. The wise man comes from the East. Yeah. Musangano ukundibatsira unonyatsonzwa kuti uri kureflecta uvepo hwaMwari huchinyatsoburitswa kuburikidza malessons, maridzo, zvese zviri kuita, everything that is about the social part. Yeah, zviri kutiratidza ruoko rwaMwari. About the tongue, about entrepreneurship, self-reliance. Nhasi tiri kudzidza zvekare pamusoro pechiprofita nemazokupedzisira. Ndezvipi zvidzidzo zvamakanya kubatikana nazvo padzidzo izvi? I think the first lesson I tell about the power of the tongue. Chakanyanya kubatai padzidzo iyi, chakanyanya kubatsira. Chakanyanya kundibatsira ndechekuti ndakaziva kuti the tongue rine simba rekuputsa kana kusimudzira. Saka zvakaoneka zvichindibata pakuti at times we are careless of what we say. Singaziva kuti zvichasvika ku the other end zvichinoputsa here kana zvichita sei zvichinovaka. So ndakanyatsoona kuti no, munhu wese should be careful pane zvinhu zvaanoita sei zvaanenge achitaura, even nemafriends ake, be it nevanhu vaunoti vari close kwauri, vamwe they might be affected nemashoko aunenge wataura. Panopera musangano tinongotarisira kuti the vibe yakatanga iripo irambe ingoripo kusvika camp ichinopera. Aiwa, thank you very much.